ndinoitwa Lavu Mutora, taxi driver Mamutare. Ndini murume akatakura Michelle aizikanwa nokuti Von Mafuta, hairdresser akapondwa uya. Pakatangira nyaya ndepekuti ini ndaizivana naMichelle aingondipawo basa rokuti kana aida ndimitiro maerrands ake ndaingomitirawo mutown muno. And then pamusi uyu akati ndine mukomana wangu ari kuuya ari kubva kuUK, saka kana auya umutoriwo muudze ukumba izvozvi ari mubhazi. Ndobva anditi ndine chikuupdata kuti ari papi. And then pane paakazondifonera kuti apa patollgate. Ndobva ndatomuti zviri nani kuti mukomana uyu adzikire paGeneral Hospital, nokuti akanodzikira kurenk uku mawindi anonetsa, saka handidi zvokunetswa. At least akangosvikawo paGeneral Hospital ndomutorawo zviri nani. Zvisineiwo pakangopera chinguva Michelle akabva andifonera achiti mukomana uyu azopinda mutown, saka ena nomutora paStanbic Bank. Ndo paakatomira izvozvizvi, saka ndakabva kwandakatobvawo kuti nditoenda kunotora mukomana uyu paStanbic Bank. Saka ndiri kutofamba ndiri kutoenda, ndangoti svike pamarobhotsi paBakers Inn apo mukomana akandifonera achinditi ndapuwa nhamba dzako naMichelle kuti unditoro. Ndikamuti uri papi? Zvikati paStanbic Bank. Ndikati wakapfeka hembe dzerudzi, ndachitotarisa paStanbic Bank pacho. Paatoti ndakapfeka tisheti white netrauzi reblack. Ndobva ndatoti ndatokuona, saka chimira hako pasaidi apo panomirika kuti ndikwanise kupaka zvakanaka. Ndobva ndatotenda, ndobva ndasvika, ndobva ndamutora mukomana aya. Saka akasvika achipinda, akapinda dhoro kumashure. Ndobva ndatoenda naye kwaMichelle paya, tiri munzira. Ndobva ndatomuti vakadii chibva kutanga. Ndobva ndityowo imari, ndobva ndatokuti $4. Tikati hausi kugwinyisira here yara ano handisikuisira. Ndobva atobuditsa R100. Ndobva atondipa R100 yaya. Transportation yangu ndikati handina madhora andinawo. Ndobva ndatoperekedza, ndobva ndatosvika kwaMichelle. Tichisvika Michelle wanga akatomirirawo padhoo. Ndobva watotambirana vanhu vaya vaina handa kumira, ndobva ndatoenda. Then mangwana acho Michelle bva atondifonera akachiti ndichadzirawo chikafu mutown, dzadzira around 12 dzemasikati. Ndobva ndamuti handina mari yandinayo panapa, ndadarura kutore mari kumba. Ndobva ndaenda kumba kwaMichelle kundotora mari. Ndobva ndapuwa R500 naMichelle. Ndobva ndanotenga chikafu, ndobva ndadzoka. Ndobva azoti ndichakufonera time. Saka manheru acho ndobva achizondifonera kumaaround 8 achiti mukomana wangu ari kuenda mangwana, saka da kuti mukwidze bhazi remakuseni ratenda. Ndikamuti first bhazi here, uye first bhazi ndera 3 o'clock. Akanditi first bhazi hariti, ndozokufonera makuseni kuwe. Then makuseni aya haana kundifonera Michelle. Ndikangoti maybe vanhu vadi vachinja program dzavo. Then rechimangwana racho ndopandakazofonerwa neshamwari yaMichelle yaaishanda nayo achinditi tazwa kuti Michelle awanikwa akadi akafa mumba. Ndobva ndatoshamisika kuti indava. Ndikati hatitoziva. Ndikati ngatiendei kumba kwacho. Ndobva ndaenda kumba kwacho. Ndobva ndatosvika mapurisa vachitora mastatement, asi mutumbi waMichelle wanga watotorwa kudhara kuenda kuGeneral. Saka ndiri kutoti ko Michelle uyu zvaonekwa akafa, ko munhu waanga ainaye ari kupi? Zvikanzi nevanhu anga aine munhu. Ndikati pane mukomana wandakasiya panapa wandaifanira kuti ndichitora futi panapa kumuperekedza kubhazi. Zvikanzi vanhu havasi kuzviziva zvese, munhu wese anga asingazvizivi kuti munhu anga aine mukomana. Ndobva ndati alright, ndika nditaure nemapurisa. Ndobva ndataura nemapurisa anga ariko. Ndobva ndatovaudza nyaya yacho. Inini pane mukomana waMichelle wakauya panapa. The past 2 days vanhu havanga vari 2. And ndaifanira kunge ndichimutora panapa ndichimuperedza bhazi. Saka kana uyu aonekwa akafa, ko mukomana wacho ari kupi? Kana asiri kuwanika, zvoreva kuti mukomana uyu ane chekuita nerufu rwaMichelle. So ndopakatangira nyaya. Mapurisa vakuchitsvaga maitikiro azvaita kuti mukomana womuona kupi. Plus mukomana uyu patakamutora paStanbic Bank apa ndakabva ndatoudza maCID ndikati ininika
mukomana wayo pandakamutora I think pane kamera zvokuti tikataza kamera ipapo apo togona kuona kuti afamba sei. Saka takabva taenda nemapurisa paStandard Bank tobva tatokumbira management yepo kuti tokumbira kuonawo footage yezvakaitika nguva dzakati musi wakati ndobva vatikumira tobva tatoona footage yaya. Saka mukuona footage yaya takabva tazotoona kuti mukomana uyu haana kuuya nebhazi. Mukomana uyu akadzika kombi yaibva nechekusakubva uku ndobva atosvika mbva atodzikira paStandard Bank pacho. Adzikira paStandard Bank paya ndobva atanga kuchinja mafoni ake achichinja malaini kwakuzondifonera inini manje kuti ndadzina mishowo nditorowo ndokumutora. Saka mukomana uyu inini pfungwa dzangu dzakabva dzatonyatsobuda pachena kuti sa mukomana uyu one anga audza musikana uyu kuti handina nhamba dzemuZimbabwe vaitaura paWhatsApp nenhamba dzemuZimbabwe. Saka zvega zvakangondiratidza kuti mukomana uyu pane mapurisa vakabva vatinyatsoona umbowo kuti mukomana uyu anga ari tsotsi ndobva vachishandisawo nhamba idzodzo nezvimwewo zvavakashandisa mapurisa kuti vatsvage mukomana uyu. Ndoenda ideedzawo mapurisa almost every day nemapurisa akasiyana-siyana vachindiinterviewa zvekutoti pamupacho basa chaiko chaikoka ndandisingachatoshandi zvakanaka-naka. Plus zvezvekuti unongotingofonerwa kuti nevanhu iwe ndiwe wakatakura mhondi iyaiya wakazodii. Zvinhu zvakandistresa nguva yakarebesa zvekutoti kusvika paakatozonzi mukomana abatwa ndakabva ndatofara zvekutoti haishi ndakabva ndatosunungurwa pane zvimwe, but still ndachizongomirira mutongo wacho kusvika mukomana uyu azopinda mukoti nezuro. Takapinda tese mukoti imomo semawitness enyaya iyi. Zveshuwa vanhu vakaita basa ravo. Mukomana akatongwa akatonzi life in jail nenyaya iyoyi. Saka izvozvi handidi kuneba ndine mufaro musingaite wekutoti hey ndasunungurwa panyaya iyi kuvanhu vaitaura zvinhu zvakaipa pamusoro pangu. Because vamwe vaitofunga kuti inini ndikutozivana nemhondi yacho, yet ndingoriwo munhu wekungotiwo ndaingotumwawo kungoendawo kuti enda pakati. Asi zvinongorwadza kuti unongotingonzi pamwe iye wacho anoziva zvekutoti vamwe vaitoti dai mapurisa atomurova zvekutoti pamwe angatauri. Asi mapurisa vaiziva basa ravo, vaikazoita basa ravo vachiziva ende vaiziva zvakakwana. Plus inini hanhu aifamba achitaurira vanhu kuti no because mapurisa hafanondirova nokuti zvakati but mapurisa vaitongoita basa ravo namazvo vachiziva zvavaita. Chero social media yaitaura zvayo but mapurisa vaingoita basa ravo kusvika vabata mukomana kusvika azopinda mukoti. Ende mukomana ari mukoti akabvuma zveshuwa kuti musikana uyu ndakamuponda. Ende matauriro aiita mukoti achibvudzwa najaji aiti kuti musikana uyu andakamurovera kumadziro ka3 aiti ndakabata pahuro apanapa achimurovera kumadziro ka3. Akabvunzwa reason yekuti why saka ndandakatsamwa musikana uyu anga aine maboyfriends anga ainawo. Saka ndandakatsamwa ndokusaka ndakamuraya. Even aiti handina kumuraya, aiti ndakamusiya ari mupenyu. Akatonzi saka kana wakamusiya uri mupenyu wakadiwa inotsvaga help kuti musikana uyu abatsirike sezvo anga ari musikana wako. Aisanyatsotaura zvakanaka semunhu uya ndofunga aiziva hake zvaakaita. Saka zvinhu akangosangana nazvo zvaaida akasangana nazvo. Ende ndakafara kuti akapuwa mutongo weupenyu hwake hwese mujeri. Okay. Mapurisa emunomu zvechokwadi anoshanda ende ndakafara kuti vanoshanda zviri professional. Havashande vachitedzera social media, vanoshanda nemazvo sekudzidza kwavakaita. Nokuti panyaya iyi vanhu vakawanda tofunga kuti mapurisa yatopa nokuti yakatora time mukomana wayo achitiza. Asi mapurisa vaitoita basa chero vakasingaoneka, asi mapurisa aidi vaitoita basa rakasimba chaizvo kuti vatrese mukomana. Because vakaenda kwese, vakaenda kuHarare, vakaenda kuBedford vachimutsvaga mukomana uyu, vachitsvaga information yese ikaita kuti mukomana uyu asungwe. Saka inini ndinokudza mapurisa emunomu zvakanyanya. Ende vanhu vanoita basa mukavapa nguva yavo, vanhu vanonyatsoita basa nemazvo ende havateerere kuti vanhu vari kuti kudii. Vanongoita basa ravo muchinyararire muzongoona mari dzavo.